Baba wemwana vakandifonera vachiti havachandiri saka ndati regai ndive pamberi pedare vataura kuti havachandiri. Ndabudirwa pachena. Hanzi ndibudire pachena. Musoro yati. Eh, handina kuita kufonera mudzimai wangu. Ndakatoenda kumba ndakatomupa shereni pamberi paatete vake. Handina kuita mufonera zvaari kutaura zvakadai. Shereni racho munaro. Buritsai muwadzosere iyo muno mutoriona kupanana zviri pamutemo. Aiwa muna munopfugamwa mabhoma yava hazvina mhosva kuti urambana panapa. Motoita zvomutemo. Right, vati tibudire pachena sezvo mama kavapa shereni kuna tete. Isu vedare toda kuona kuti shuwa hamuchada madzimai nokuvapa shereni. Mayana. Ndauya nemukoma. Kwemi mamai munani? Ndauya nababa namai. Right. Baba naamai muripo mogara padhuze. Right, itai toni. Itai zvamukaita kuna atete zviya. Muno munotopfugama motaura kukadza muchabuda zvakati zvakati zvakati. Mudzimai wangu ah, ndichakura takagara tese zvakakwana. Nyaya yandikukurambira mudzimai wangu ndeyekuti haunditeerere inini semurume wako. Unonyima, unonyima zvese kubva mubedroom bonde, unonyima kubva chikafu. Ndinoenda kubasa ndichidzoka uchindiudza kuti hapana chikafu aunobika asi chikafu chiripo. Ndoswera nenzara munhu ndabva kubasa. Mudzimai wangu ndikakuti ndibikirewo chikafu chandiri kuda izvi ndiri kunzwawo kuda chikafu ichi chirimo mumba unotaura kuti haudi kundibikira haukwanisi unotaura kuti dai wandiudza ndisati ndabika chikafu kwete kuzondiudza ndabika kare ndonyaya yandiri kukurambira mudzimai wangu. Mama inosimuka monopa baba kana varipo. Mai baba wenyu motsanangura zvamarambirwa. Kakawanda chaizvo kwete kuna atete vamwe chete ndakambotaura ndakaenda ndichitaura nasisi vavo nasisi womudzimai wangu ikoko takataura kakawandisa hapana chakachinja ndaiti ndakataura nemudzimai wangu ndichinotaura nasisi vake taitobva tatowirirana mushe mushe patinodzokera kumba zvaisvika zvochinja otanga futi zvimwe ndakanotaura natete vake zvakaitika futi saizvozvo ndakataura nawo kakawanda pamwe pacho ndisati ndatoenda ikoko ndaitanga ndataura nemudzimai wangu ini naiye tiri vaviri ndisati ndatsvaga sisi vake ndisati ndatsvaga tete vake ndichiti mudzimai wangu inini pandakakuda inini ndakakuda iwewe neni tisu tiri vaviri takataurirana tikakonzana tiri vaviri pasina sisi wako pasina tete wako ndaiedza kuti tiedze kugarisana tiri vaviri asi hapana chaichinja pamusoro ipapa eh, zvebonde zvavari kutaura zvekunyeba pavakauya kuna tete vakati inini ndinonyima ndonyaya vakandirambira ndakanyima tete vavo fertilizer ndonyaya vari kutaura Makanyima tete fertilizer. Mushure mekunge vanga vataurirana nemukuwasha wavo nyaya yefertilizer vangosvika vachizongonditi ndataura nemukuwasha ari kutonotora fertilizer ndakati ndo zvinoitwa here zvikanzi handisi ndo zvandatotaura kutovapa fertilizer iyi Aiwa zvakanaka fertilizer mabvuma munyati munonyima chimwe chimwe chamukanyima futi chii ichocho ndichocho chefertilizer Nhau yekubika yatanzwa apa muri kuita sei? Yekubika takatoenda kuna tete tikagadziriswa ndakutobika ndakutonzwa izvo zvakutaura zvekubika ini handizvizivi. Watogogadziriswa nawo yekubika yacho. Zvakanga zvaita sei kuti mugadziriswe nyaya yekubika iyo? Yekubika iyi? Eh. Ah, pane mazuva ivo vanenge vachiti vari kuda zvakati. Aya ndaiti izvozvo ndakavati anga ari madhumbe akauya ndobva wati ndobikira madhumbe ndabva ndavati handigoni ndobva wangotora vanga rava kugadzira madhumbe ndonyaya yacho. Saka maigona here ambuya ipapo? Mati? Ndikakuona ndouya nemazai angu mabika mabika mavheji ndikati amai mavheji handisi kuada ndibikirei mazai moti handidi nokuti ndandakabika kudhara mavheji. Pamusoro kwanga kusitori kusaziva ndosaka takazoenda kuna atete takagadziriswa ndakazouya ndichiita. Asi kungobvunzawo nanyika pazvinhu zvese zvawataura izvi hazvi pamwe zvasingakwanisi kugadzirika. Vantu vagara havo mukadzi wakuchana. Pamusoro changamire. Inini ndaifunga kuti zvinokwanisa kugadzirisika. Ndizvo zvakaita kuti zvoniye ndiye nditange ndataura nemudzimai wangu tiri vaviri zvakaramba. Ndokubva ndaenda ndobva ndanoona sisi vacho. Ndobva ndati titaure nasisi vacho. Izvi ndaizviita nekuda kwokuti ndaifunga kuti zvinogadzirika. Zvese izvozvo zvakaramba. Mudzimai wangu ndakamuti iwewe zvese zvaunoita izvi taenda kuna sisi vacho tagara pasi tataurirana nyaya yekunyima. Nyaya yekutaura yekunyima fertilizer haisiyo yandingatoti ndo nyaya kuti ava vazo ndizonyimwa chikafu inini ndakaenda kubasa ndichidzoka kubasa nyaya yefertilizer yaitika Ende maityiriro avari kutaura ava yekuti zvoni ndakangouya ndichingopa word rinenge recommand kunyepa vari kundinyepera ndakasvika inini ndakavati pari panyaya yefendai ndasvika inini ndakavati ah ndasangana nababa b mkwasha ndasangana naye kuwadza naye vanga vachida kutenga fertilizer ini asingatoziva kuti varikuda kutenga fertilizer ndazovaona vachitokrosa vachibva kuhospital vaine mwana wavo vaenda kunoona kuhospital ndobva ndatovafonera ndikati maakuenda kumba here vakati iye vakuenda kumba vakati ndikavati auye muchinditorawo ndaya kunofilisa gasi pano zvikanzona ahoraiti tatichangobva kumusha holiday yadecember tatichangobva kumusha saka chikafu chese changa chiri mumba ndikangoti ah, imimi muchapa tikuenda kumusha muchambonosara saka chikafu chese munomu hapana chamungandisire chikafu zvinana chikafu nana raisi shuga inini handidye zvinhu zvipi izvozvo ndikazvitakure zvese zvidi endai nazvo zvimwe ndakapa ana mainini wangu wanga wauya kumba ndakavarongedzera ndikavati varongedzere zvinhu izvozvo vakaita saizvozvo Ndokubva awa mukwasha ndasangana naye andiudza nyaya yefertilizer ini asingatozivi atouya achitoudza mudzimai wake akati na ndaitotenga fertilizer fertilizer china iri kudhura bhagidhi riri kuita 30 dollars eh, tsaga riri kuita 60 saka handina mari yekukwanisa kutenga chi fertilizer iyoyo ndobva ndachiti mama muchida fertilizer yakaita sei zvikanzi nda ndichida ndaida bhagidhi retoko ndati akumba kune fertilizer yakasara saka zvamunoita ndezvekuda so imimi anzvadzi Ndimi muchanotaura nemuroora wenyu hameno kuti muchawirirana zvipi. Mkwasha akati aiwa ini ndikuda kutenga ndikati aa ava ngavataure nemuroora wavo ndokuna kuti zvone ngavatenge muroora wavo achida kuvapa mahara ava ngavanotaurirana nemuroora wani nemuroora wavo izvozvo ini ndikandasiira nyaya ipi iyoyo e, ndasvika kumba inini e, mukwasha ndobva achinditi zvoni abva andifonera abva ati mazotaura nawo here ambuya ndikati ah, handina kutaura nawe nekuda kwokuti paipa hamba ndati zvoni adzimai venyu ndo vachataura naye saka ini handina chandambodi chandambotaura kanzona amanje e, amai sisi venyu vachina vari kunyara ndikati wo Dai kungoti saizvozvo izvi nyaya yenyu pamberi pamambo handiti oh. naadzimai venyu tainzwa kweatete makaenda kwaamaiguru makaenda vakakumbira regerero vamundoti ndakakutadzirai murume wangu hamungagoni kudzokera ah, pamusoro yechangamiro inini kuti ndizosvika pakupa shereni inyaya yekuneta inyaya yekuneta kwandaita kuenda kwasisi wachina kwacho ndichivaudza kuti vaende kwasisi wavo mudzimai wangu aindiudza zvekuti ini handiende kunosara kumaraini kumba kwasisi vacho aindiudza zvekuti handiende kunosara kumaraini nhasi kashamari pauya kwamambo kwamambo anoenzanisa vanhu vazhinji vari kubuda muno vakahengana muno vawirirana saka isu taona kuti nyaya yako iyi inogadziswa namambo mudzoka kumba mogara pano zvakanaka Ndokuonawo kwatiri kuita isusu. Pamusoro ichangamidza. Inini pache zvangu handichakwanisa. Mudzimai wangu uyu ane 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 gore rara ndikamuti zvone hande kumusha. Mune vana vangani mudzimai? Ndine mumwe chete. Saka vagari pasina amai. Nokuti imimi maiwa makatadzirwa nomukadzi uyu tinomuti ngaabate huka muroora wedu iye akakutadzirai uyu. Pamusoro yate. Ise mwana uyu. Pamusoro yate. Pamusoro yate. Eh, izvozvo zvinoitwa ndinokwanisa kuzviita chete ndokunge kana mwoyo wangu wacho uchiri kuda mudzimai wako nekuda kwokuti inini ka ndinogona kuda kufadzai dare kuti titi nyaya yagadziriswa ndokufadzai dare asi inini mudzimai ndisisari zvinonetsa handizosvike ndakagara zvakanaka nemudzimai wangu handifariri kushungurudza munhu munhu akasevha nyaya yakasafa wakuya kudare rimwe Yeah, I need to be very honest. Ndikutadza kutonga nyaya nenyaya. Vazunzwisa. Ndiani akasevha nyaya? Urisa ndiani? Wakasvikirwa nani? Ndashanda but handina kunge ndakaona. Ashanda. Isusu naNyamaropa tinopanana nyaya. Iyi nyaya yanga isafanirwa kuuya kwatiri. Iri too sensitive even kune dare riri panapa. Haitibudise zvakanaka. Mukomana uyu kwayo. Hungu ini ndofungudza kuti ngaaende kwaNyamaropa. Tomatongera angu. Kudzorere mari yake. Ngaaende kwaNyamaropa. Munin'ina wangu ava ndaamainini wangu vanondibikira sadza. Ava ndibaba. Ava ndibaba. Uyu hatikwanisi kumutoka munhu. Enda kwaNyamaropa. Azvinzwa. Menise kwaNyamaropa. Mupe mari yake dare. Ngaende akakwira dare ndimi. Murewa ndimi akakwira dare. Ngaende kwaNyamaropa. Inongobatwa the same semabatwa aitwa pano. Nokuti inini ndatoona nyaya iri mudare muno zuva ranhasi ndasingazvizivi sezvo handidzizive nyaya dzinongoerekana dzauya mudare but inini zvinondibata nditonge vanhu ava tosambokuona kuno kuti kunetseka kuti ah, tinoifambisa sei Eh? Zviri kundinetsa inini ka kuitonga iyi nyaya yemamiriro ayakaita kwatiri isusu haitimise zvakanaka nekuti dzofanira kutanga dzasvika tisu totonga vanhu torambanisa hama dzedu ini handigone amen ndinobvunza maasisa hazviite hazviite asi kana toona kuti vanhu havanotoa recommendation letter itsamba yako iwewe unonopa nyamaropo kuti nyaya yatransfer naabushu hanzi kutongwa zvakanaka vanokutonga madii ini handikutonge pano ndindokupai musano yosevha iyeyi kaseka sekwa masamodzi edu kudhara akungoshanda mukomana uyu ndiye anopa eh, purisa uko imi makungosumuka next dare musi wa 6 makananga kwanyamaropa mazvinzwa eh, haa mbisa yangatungane panapa ndairamba ndimamba eh, vakaita zvirongwa ndinovaita zvandaita izvi we lead by example sora ko mutemo anga achitaura anga achitaura ngenini mazvona saka ndatozoona kuti akamukurira zvino handibvumo right simukai maita simukai next.